yakamita. Yeah, that's got to imagine. So the show goes and mash out something. Chawazivika maripi vanenge mwana uwo ava uye avo ngatitiwa dzokere tiwabate kwa wachatimisiwo baba wacho baba wakamvoni vati vanenge ationa kuti vadii kutimisa kubaba akamvota chona uramba chienda umaona ngora yavo zvavari kure naye bakamfoti hello vationa zvavo baba kungotiona havo isi madhayaris muri sei madhayaris mationa makuti ignore mama tiona ndaifananidza mota makadi yeyo bakamfoti muri right here yesi nayi chikomana yesi kana muri right here yesi chikomana uri bo ndaita kufananidza mota ndotiramba kai tinokona mukomana famba imberi mbichana ichi chiri mungoro yacho yababa wacho ichi chiri mungoro yamudhara wacho tarisa kuno iwe tarisa kuno iwe tarisa kuno icho urugara kwakatogadzirwa ngoro yako kuti ugare mungoro nadhedhi tifamba nadhedhi vako kazvakaoma tinoona mwana wedhedhi kumusoroko hatisi kugarisa hedu asi tatirega tisvike hedu tingoona mwana tidzokere saka muri right enyu handitika pakaipa mawane kunyengwa kane madhayaris kuinbox vakazodiko madhayaris vasikadzi vaya havana asi muri kuda mhere mukadzi zvimi mukutoda here mukadzini baba akambotara icho kwani muri kutoda mukadzi asi muri kumuda here ndigadzise madhiri muchindiudzai kana moda mondiudza zvemoenda kudhayaris kuchandoko kuti chitai chikadai macv maapplication aya handitika orit zvakanakai ukatogadzira mwana wa chipurema chake chavanofamba nacho utorisa foni yedu imambavha kamira payo handikona chitogafi usatorera nachoyasoa zindi zvacho anokazvani aiwa eni atirine kuti titafamba takagadzirira kuti vakauya tovatangira zvitsotsizvo ukarova wani gumbo chete vanotiza hello guys mamukasei guys hatisi kugarisa muri kunzwa hatisi kugarisa because hatisi kuda kudisturba show ya Auntie Gladys ya Samanyika wanga ifunga utopinda na 1 saka ndatozvikangano saka 1 dzekuno kuAfrica saka ndatarisa time ndikona kuti 1 dzatochaya kuti tizoita 2 shows pa 1 page azviite totonge tikusabotage jana it won't
come up right toda kuti vane guest yavo netopic yavo inonakidza Sereki neguest wavo wavanaye ari kuzotaura nyaya yake ega saka kuti tivasabhutiti hazviite saka tangokumbira 30 minutes chete 30 minutes chiregai tiri tingosvika pacomfort madiaries avo necomfort then tobva tadropa yobva vatanga show yavo saka motiregerera guys nasati tichiti kuda tichanzwa makuhwa ekunoku nhasi namai comfort zvino hazvichaiti nekuti sisi ningirikiri sisi Gladys varoda kupindawo neshow yavo vangafanira kutopinda na1 apa zatochaya saka tavakumbira 30 minutes chete kuti vazopinda vangodhileya mbijana vozopinda na 1:30 dzekuno kuAfrica chat saka please be with us. Welcome to real life in Muzanzi. Welcome to real life reality in Muzanzi. Reality in Muzanzi, yo. This is real life in Muzanzi. Enda kuchikoro nakuda vhura enda kuchikoro baba vake ndo vachaona vachitorongedza pabasa pavo paya vanga vachirongedza pagraft pavo chinoita kuti tipake apa tangopakapa sageti hatisi kugarisa vedu veitine katichigarisa isi tichagarisa kuno kutoga pashow hatigarisi because hanzi vana makuhwa guys hazvizoiti makuhwa hazvizoiti tatakadaro patakanganisa tikade maybe tauya mangwana ndipo begi tikade maybe tauya mangwana mai ndisi takanganisa kune munhu ane show hazvizoiti guys kuti timboona noti makuhwa vakatanga kutipa makuhwa pa makuhwa achanenge anozoreba saka tichazoya rimwe day for makuhwa tingatozogarisa apa saka munhu ane show yake hazvizoyazoita asi chisho ichi chinondikumbira izani zisamanyika mangwana zitoda guva matapi neGucci bag mafoni yenyu yakasofa irasi takaenda zvokunotenga mafotofoto vatapika zuva rachero mabva zuva acho pano kune mari yamukukuza uda kutora ini kune mari yamusina kutora yamafoto handisi baba vakati hangani kupe yangu ini ndozotora kusvikadii kuzodai mari yakaramba kuda yakaramba nekuda kweku kazika vaende Pitori yakapindura kwai kumukuru here hatina mukuru ekwe kuno hakuna mukuru kuna hakuna mukuru vanotora kuPretoria hazviiti vanotora kuPretoria kana vauya toti ngavaivhise vaise pane munhu ototondibvunza ndikatoti yesi kani comfort yesi
Yes, Comfort. Kwanda pamberi pangu zvituri. Ndezvako staff. Kwenda sinombogarisa here. Hatisi kuda kumbogarisa. Why Comfort? Muri right here. Ndichati message anongotika ka 1. Hapindi. Ndichati phone haipindi. Ndikati mai ava zvakafamba sei? Ndikati mwari wani pamafoni. Yes, can Comfort. Wada kunditarisa. Yes, Comfort. Yes, Comfort. Yes, Comfort. Yes, Comfort. Yes, Nana. Ndakanga safoni na mama. Yes, Comfort. Yes. Saka pamari wakazoti ngatimirire mai Comfort wakatouya. Kuti wataura vataura tikavadini anga vaise paaccount yangu. Vakone kuidzosa. Ndichamuudza because akatoti ndakamukomba remapoto ingoripo nokuti mukasaitora vanoirivhesa voto saka ndichamuudza kuti aitore bheki aitora bheki tizotsvaga dzimwe wedze kuti aitumire bheki. Aiwa kana akaisa kumukuru aiwa mukuru muno hatina pickup point Comfort haasi kutomboda kuvaona vanhu ari kuona inini ari kuona mama vake vanhu vari kuseva vari kutozvinetsa vari kudhayaris madhayaris nhasi mbomirai Comfort ari kuda inini mese muri kuzvinetsa uku muri kuzvinetsa esikani Comfort enipo yona icho uyo asekerera uyo esikani Comfort aiwa zvinokudzwa isaiya zvinokudzwa veduwe akatengwa nemudhayaris mapoto aya akatengwa nemudhayaris mapoto veduwe mupewo malavhu nemalikes akatengwa nemudhayaris mapoto aya veduwe zvino mari yake anzi yakaramba kubudayo asi tichaita kuti vawane mari yacho akatengwa nemudhayaris mapoto veduwe mupewo malavhu nemalikes mudhayaris wakaita hako aduta rwake nezita wakaita hako ufunge mapoto avo vave nawo vakanzi charudzai chamunoda takati vatsvage chavanodawo tivaitengere vakati mapoto saka mapoto vakatengerwa ndeamai vaComfort akutenda kuchengeta kwavanoita Comfort saka ndeamai vaComfort aya aiwa mari inouya dhondiwari akatondibvunza kuti mari havana kutoonana nhasi ndikati havana handizivi nichanobvunza kuti zvakafamba sei kuti vasatore mari saka matsanangura nichamuudza kuti aite sei kuti isvike mari yacho. Mapoto amai Comfort aya veduwei akatengwa nemudhayaris vasikana mapoto aya akatengwa nemudhayaris wedu tinotenda yesikani ende masina telefoni dei akatotora kudhara akaitumira bheki ndaingomuudza kuti isa neWestern Union kana kuti aise kwandiri nini kwandiri mwakanti mangu straight then vakutobvunza wadoyo celebrity esikani Comfort ona kujambira Comfort esi Comfort iwe wafara mwana afara ndauya wafara ayo afara kuti ndauya wafaraka afara vedu ndakuda kusekerera ega akuda kufara uyo icho nhasi zvafamba nyeti nhasi unotaura kuti mama mauya icho anobva afara vidende anobva asekerera kuti mukanotonyazoziva sikana mapambane mukaka mucho ndakawaita manje nini ndokubva ndashayiwawo nguva yekuti ndide kunotenga ndogara mukaka uya ndokubva ndatuma baba wekwangu tikati ndivigirewo mukaka ivo ndokunoshayiwa neniya kuda kana vakaita mistake vakawasa kuti chii ndokuoneka ndakangoti kutenga from 0 to 6 months kwakunditengera lactogen aiwa ndaitenga neni lactogen saka vakatosaka ndinekaita confusion ndikati aisiri nani zvikanzi aiwa wo saka ndizvozvo ndikatoti saka pakanaka saka aiwa pakanaka and then mapamba emwana wangu andatakatenga aya nemukaka yake and then koita hembe dziri mumofurayi ndedzake ndakapuwa nemwewo mudhayaris pane mukadzi mudhayaris womunomurustenburg wo anotifolowawo ndiye akati ndatengera Comfort madhayaris ake ai uyo
Madhara wachena. Ndakudzokaita chitoko chokunipfeke naye. Asakana baba vake Comfort muroti. Oh. Eh. Wabva kuno. Wabva kuno. Comfort woka. Madhara. Uchatoonesa zvimwe pano. Madhara. Ndakutoda kuidzana newe manje. Ndopota chichinja. Comfort. Zvimwe anotopfeka akura. Anopfeka kure. Vatane muviri manje. Ari kukura. Ane muviri. Pane zvakaona chikotoro chiya chiya chinotorwadzisa Vangarumbira Comfort wachena. Chikotoro. chikodhoro chebrown. Chii, shuwa. Nene ngachinaki. Manje akadzwari pambosa masokisi. Anozodza pambosa masokisi. Ndichakanaka sei? Comfort here. The Comfort. Madhara zve. The Comfort. Comfort wazviona here makongoro vari pano mwanangu kamwe. Ona. Comfort wachena ona. Wachona izvi? Acharisa. Ona mucheno wa Comfort. Ndidhube here. Yey, Comfort wachena. Madhara. Comfort. Comfort. Uri kukura shemu. Uri kukura. Chakura. Chakura manje. Chakura. Manu mudzino yacho nchabvide togona kwayo makatotigasika basi. Heaven. Aiwa totenda. Matraga 1 2 3 4 5. Komana. Skana. Agora mukomana wamucheno ko. Zvinofadza. Okay. Zvaita. Chando chavura. Hello. Mauruda romuchinja. Ngekafika. Boda muchinjisa. Azimeva ke ngawambo muchinja. Asi ndomkurura kana ndompedza musoro. Kungobvisa ako kajuzi basa. Pamusoro. Mageze kumadhara. Mageze kare. Auna kugeza madhara. Madhara eto. Ndachiona chimudhara chitsotsi. Achigezi. Chirungo chedu chisinogeza. Ayo hazvina basa. Matsvina anobvira mukati. Ende utori machinonyatsozodziya. Sure. Aiwa. Aiwa mwana nechekuita sure nevanhu vake. Atete mwana wanyu wachena. Comfort wapinda mujini. Tinotenda. Tinotenda. Aiwa ndiri mukuchiitira basa kamukuchengetera mwana uyu. Ndiri mukuchiitira basa mukuchengetera mwana. Ndiri kugona kuna munhu ari kugona samai vacho ivava hombe avo. Mai vakuru vari kugona vari kuchengeta mwanasikana. Takatotora profile picture yavo yangu akaisa Comfort tikatoti vedu honai Comfort makuriro aiti. Akarichengeta. Tamuka muzako amira uno. Amani chapata ngote murero rotenso bana pe kango baba ngwa.
Kamfoti wachena. Neskini jini. Yeah, neskini jini Kamfoti. Yeah. Neskini jini. Kitanga cha daira zoni. Aisho matodzoka. Uchakura nadzo Kamfoti. Kamfoti anokura nadzo. Kare. Next month anenge akutogara uyu kana mwedzi unouya paseri. Unoramba ari pamuoko hake. Munhu anogara akabatwa chete pamaoko. Kucheka. Kuchekelela. Kamfoti unoda zvinhu iwe. Kuzosekerera. Kamfoti, you like things. You like things, Kamfoti. Unoda zvinhu Kamfoti iwe. Maka tinogamuchira totenda imi nerudo rwenyu mukuchengeta mwana zvakanaka uyu. Aiwa tinotenda. Ijo. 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 Arikusekerera vanhu manje. Ive. Hajindini. Hanje, nasida ndifanika. Enda ndije. Kamfoti. Kamu. Enda ndije. Enda ndije. Yellow boy. Enda ndije. Kamfoti. Kamfoti. Alright, tinotenda. Alright. Nasi parikuya vanhu tutu pana couples meeting. Nasi pane couples meeting Modi? Couples meeting. Nasi pane couples meeting. Wanongoya tutu pana. Imini washaiwa kushawa wenyu wokugara boga. Naye vedu wenyika yoma yava. Ana unyengwa ava. Nyeka yoma yava. Angadzi hakusikuda mukadzere munyenga isina munyongo. Munyenga ava. Ana kunyengwa. Vasana vari wano machipinda tutu panava. Ona Kamfoti kuseka makuwa. Kamfoti unoda kurohwa iwe. Kamfoti unoda kurohwa iwe. Kuseka makuwa. Ari kuseka makuwa. Mira, asikuona video. Zali. Dave. Andomoda kungibuka mzee. Dave. Somebody featuring here. Only and atendo kasi respect ngekwakhule chamari. Ndori ndongwe mzee. Mjangwa khule. Hayi ngivela video remote rake. Kana tivara ngaro video. Bichaje mzee bangu. Wise masong session mzee. Dead kid mzee. Ari. Murize khule. Amira ngopedza ushuta apa ndo yangu apa. Won shuta. Uruya urmani. Nokuda ni Catherine. Like this shoot. Kasina. We are Changwara and Pierre. We are
You are fucking nigga. Why nigga you look like? Niggas have been doing you fucking hard. Niggas are not my really fucking friend. Real West fucking here. Where are you? Think about it, I see you, my nigga. Malai. About to be featuring you. Yeah, what's up, man? Say. Me. Kuno kona kizawe. Kuno udapo ya zoro kuna kilipano. Becharinga. Ako kona kizawe. Tarira. Best friend forever and forever. I really like you. I never miss you forever. You are. You are my best. I tell them everything. Everyone. I tell them my best friend forever. Since you look out me, featuring in the locals, in location, featuring yeah. But I miss no man. You miss each other. But you not. This on that fucking thing. They check out that video. Not a video that's what the world. Kola brother. Mudu wa uti acha kama unakuja collab naye. Muchine ipa za murgu cha ishi mchita collab na mdu wa uti. Dole collab andre ari bozo. Demza jeri. Dipika chirungu. Ini dipika chirungu ana collab naye. Eh, collaboration wala. Hey man. Wana wise life with wonderful good thing. Everything whatever chichi whatever been done. But God we know. God we since we are saying with is the one, it's great. We have him. We are celebrating with him. He never cry. Think about you. Wherever you are, you have with him. With him, whatever. Thanks for everything with him. Whatever. You are nigga. Think about us all. Together as one. You know, missed. That is the dedication. Dedication to mother. Mama would do whatever you did. Since you waiting for your son, this is still for you. She's still no cry. It's your dedication. Thank God, wherever you doing, everything wherever I have. Oh, very good rules, God. Say life. Mustana baby. Understand badasa. Give your phone number. Number 061. Kumfana freedom aru. Freedom mchana. Uri mapana kwenye society. Okay. No mas majority what I once in a bloom na mungato bush. Jampana ko set rainbow ndana. Na pana ramanara. Ramanara. Nungo sama nungo struggle all life. But I haven't asked you about twins no one. Like something. My twins. I don't know. I'm not a divorce. Okay.
mapinta manje muchitentei but isiche mndana mapinta manje mapoto enyu mai madakaanasa kumbosvika unomzei Notisa makadivorce nenyaya iyi. Ndia makadivorce. Munhu anga asiri patient. Daizava izoti chauya hava. Ndango wasvaka basa imwe ndinogzeka. Ndatozikuti basa inawanda. But I was doing caring, I was caring me whatever she did. Saka makadivorce here? Watu wakadivorce ne twins. Makadivorce mune twins? Akura zvakadii matwins enyu? 1 each. Ko makadivorce here imi muchigona kurepa kudai? Muna no repa no divorce. Ate cheating yawe yakangoitika muzai. Cheating? Makachita nani? Ndakachitwa. Makachitwa? Makazvibata kana kuti makangofungira? I have the evidence. You have the evidence? Tuze zvakaitika, chii chakaitika? It's a long story. Tipei, cut it short. Cut it short. You take the whole fucking day to tell you. Tuesday, aiwa, Tuesday. It's a made of opportunity now, tell you both. Saka nduyeri nduzenza nyaya. Nduyeri. Need time, boss. Pajere? Need time. Eh. That really, I can say one and then evidence. Even if a friend tell you that something will happen to you, you never believe it sometimes. But due to characters, whatever, and action, action speaks louder more than the way they say. You can see the woman in time say is still in the way or whatever, and you know in the way. But action. Local, but I never say what the order. Local. I'm handling lion. Mure angry lion. Angry lion. My, look, I'm in the jungle. Whatever I said that video. Mure angry lion. No, in that video you're going to find a wife. Tell them you're angry lion looking for a wife. I'm not as I am, whatever. We know right now you're at home, so you are relaxing. That's why you are putting on this. But you are not junkie. You are just an angry lion who's looking for an angry wife. Yeah, when I'm featuring you, whatever, I can do videos with you, whatever, and Jonas, whatever. I have a speech, whatever, and I'm really not the state. History, and you could see it's a long story. Hey, we want to hear it. That one I cannot tell you. I tell you the truth, whatever truth fear is. Never Baba Comfort in the Kubunza, and I don't put the Baba Comfort in the don't respect Baba Comfort. Where's one? Who is Baba Comfort? What do you have? This is my best friend forever. This one, tell you, this guy. We are the best. But you never say you know. Get Singapore. Our life was at the location. This guy was staying in location. Was celebrity in location, not in Singapore. Adam, whatever I mean, they know us. The better than us. Better than here in history. I never come for the gospel that is night or I'm not participating. Them cats in the session. Look, I never comfort. We know each other. I forget, guys. Yeah, so what is all down? Guys, I forget what you said. What is that? Look at one day, as well as the 2 days. There's a panama. Don't be gramasis. I think it's a yaki. Comfort, stop here and days. Comfort, stop here and days. It's not so that my comfort is okay to go to. Sit down, supposed to get Naya scanner. Nine comfort. Yeah? Nine comfort. Nine comfort.
Dai comfort. Nai comfort. Wega rasa. Iwe, gonzo ringe rakadya poison, musamurega chibata kani. Mutorere mugezise maoko. Rakasvita gonzo ringe rafarega radya poison, iwe ubate nemaoko. Achakura. Acha kuti vari kuchengeta shemu. Zvisingaiti zvodadisa zvina vaviri vatatu vanozviita izvi. Hazvina. Vane mwoyo wavo wega mai ava shemu. Ndakanyangwa ndakavavhunduka ndakavatya. Chekufana baba icho. Icho. Icho chiri kwei? Second year. Asi vakafanana vana vaanenge achiseka zvakaita kare kudai zvese asi vakafanana nemukoma wake ndokwaanongori ndikavharira mai vaedza kwanakafona isirega tichienda isi tinenge tikumhanyira isviki dzadona dzadona munosara muchitorawo muchitende yawo tiri pano dakugoya rimwedzi zvinomachabatiki pafoni zvanzi yamboita brai kuno nemadiaris zvanzi muuye next time muarovera brai hanzi tizorovera brai vana brai stenda tichauya havana foni vajotiorganize techida tomboswera pano shuwa zuva rose naye ino madiaris tinozewaini nderandomawai aiwa ndisikalingini nemapinda makava natete vakamfota vanogara vari pana vakachengeta kamfota ndovakatondisi kana moya nesitaimu mundivigirewo chibhodhoro ndova ndikatovigira chibhodhoro ima handikuzivi imi vakamfotonotsvaga mukwasha varida murume naivandimadhiarisi ndinyengereiwozve munin'ina wangumadhiarisi ndinyengereiwo munin'ina wangu nyengaiwo munin'ina wangu ari kutsvagawo murume naye hakunawo mudhara wakafigwa here uko please munin'ina wangu uri kutsvagawo murume uko hakunawo here mudhara akafigwa apa please murume wangu munin'ina wangu ari kutsvagawo murume uko kana uripo please ndibate kuinbox ndikuorganizire adzinge vasinge tioni kwai simukai nevarume apa muonekwe aiwa vakasenga vane pakeji vanayo aiwa pakeji nechifuratirei kuti tioni furatirei aiwa pakeji iriko iriko pakeji tioni pakeji iriko pakeji iriko unozoronda mari here wewe pakeji iriti ndoda unozobhadhara comment cash aniti madhara aiwa madhairis please variplease toda kuchanduko tinovaitira mapepa vanouya ndibate kuinbox ndikuorganizire vakasenga mazvoona kuti vane pakeji vane zvinhu zvavo vane zvinhu zvavo property yavo vanayo saka mukandibata kuinbox vedonyengaiwo munun'una wangu please munyengeiwo aindewo kundigamuchira mari kuwestern union maita sei yengaiwo munhu madhara kuda kutsvaga mari unoronda mari kumubambo aniti makasena kamukoma nechikwana chamukoma wangu sina mari sinoronda mari kuti motipai kesi mukwambo aniti mazoro wa serious madhara madhara serious kudai vapedzi dzenyuzoke
ndozvinongoroka ndomboya ndambokusira pano shuwa ndamboya pana paziva rose chingove pano tichingoseka tichitogota hedu chikwena sisi wangu ana try not to look left or right nakomi wakuda foni shem foni veduve kana mai comfort vakarasa foni ava veduve akuda vatengerewo foni kafoni ye700 rand 062 51 72 800 ndiye baba comfort ke 700 rand vanowana foni mai comfort ava ine whatsapp chero voda kusenda futi beki mari yaunotaura panamba okay panamba iyi alright baba comfort seva idzi vamunini vanoda kuti anoda kutengerawo mai comfort foni anovabata panamba idzi ini 062 vedotengerawo mai comfort phone ava 062 vakarasa phone tikwanise kucommunicate navo nenyaya yemwana 517 2800 but iyi ndeyemurume wavo saka munongocommunicate navo pafoni yemurume wavo but mari musaita zvemukuru hani mukona kuti mukuru imwe mari yatodzosegwa vavana kuitorai vakapiwa neumwe munhu kudhara yatogarisa ifoko musaita zvemukuru vatsvagei imwe weye yekuti vatore mari yacho kwete zvemukuru kuno kwakuna pickup point saka vanenge vatonzi ndai Pretoria kana Joburg kana kuna Mafikeng ndozvavakataura ndozvavanoita vanototi mukuinda kuJoburg Pretoria kana Mafikeng kana kuZirastu zvanenge vakutaura vatsvakirewo kafoni kana nayo foni please paiwo mai vakamfoti kafoni sitakuenda zakuchengetera mwana wedu mwana wemadhiarism akutichengetera mwana wedu bebi wedu ushu saka takwenda kamfoti takwenda isi tenda kuna tete bye bye comfort Bye, mama. Love you. Bye, mama. Love you. Bye. I love you, mama. Bye. I love you, mama. Bye. Aboygana makuenda kachadi kusekera. Achadi. Bye. Bye, mama. Bye. Love you. Bye. Yes, ndakwenda manje. Bye. Wasekerera manje ndakwenda nditika ndidzoka ndichikona. Saka ndofana pana bakamfoni munzati rini ndouya. Imi unomwe kwenda ndichibhodhoro ndishaka kuti munoda kumwa. Munatoita pati pana pauzarire apa. Panozara inomasavhara. Ndoita mungomwa. Wine for this drink. Kuma makamfuta wamidora ndio oh, saka tuya. Totouya idu netichama totoguta totila pati toiripo yo. Tombosika maningiri. Asina ndawe ndoda makuwa. Tuzisiya. Aditika saka ndouya vikiri noya pa usana dia pa ndiri pano. Alright. Uya pana. Sasa doko antambaye. Vanotamba seri varimo mukati umu. Uripo. Nazaroona mwana. Ndashaya kuti ni chisikana changu chakaisa paembe chakaningira mwana wadzo zvanchaita ndezvokuti pandichauya pakati pa weekend apa. Ndoya naye uya nadzo. Okay. Oga. Ndashaya inokuti dzakaiswa pa dzakanongedzwa pa ino. Okay. Alright, mai vakamfoti tokonaita uya. Alright. Tokata. Chikata ikuti ava 20.